What's one but I'm going to strong as to down on season, teach him when it's a life man. Don't be over. Mama, chief. First shop yatashika, the first person watataura ndiye abati udza kuti aiwa munhu wamukutsvaga aripo iri ndo jacket raitaurwa asi mama one garine raitaurwa nasekuru nyamashiri one time Ndori saka rambure oye wakabata musaka mnwani chibaba jerike kamurombedze munomwana jerike ndiwandotoziya koma ndiseka blend yangu first shop yatasvika the first person watataura ndiye abati udza kuti aiwa munhu wamukutsvaga aripo iri ndo jacket raitaurwa asi mama one garine raitaurwa nasekuru nyamashiri. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Ndiri kutaura izvozvo pakutarisa mwana achibuda akapfeka jini reblue rine mahomwe mumaside umu nebhachi rakakura reblack rakaita kunge black inenge grey. Ina handina mashoko akawanda, ndeyekuti nhasi uno mukati memusha ime mune kwamakaenda izvozvi kwamakapfirwa zvinhu zvokunzi mwana ari kudzoka ega, asi mazuva acho akadarika. Mune nhingi yamakatosunga mumba izvozvi, mune mbiya yamakapirwa yamakasungira ine zviyo yakanzi mwana anodzoka kana makadaro, asi hapana kana chiri kufamba mwana haasi kudzoka. Ingwendai pamurombedzi izvozvi, mwana wenyu ari mamurombedzi, munomuwana pamurombedzi. Kana muchinge mamuwana unongonditsvaga neweya manditsvaga nayo mwana wenyu urwere udzoserwe kumuridzi wavo. Asi ndiri kuona kuimba hombe kuchipengewa kuhama yake kwababa, ndokuti atanga kupengewa nekuti ndokuda kudzorerwa urwere hupi ihwohwo. Vana vekuimba hombe hakuna, mwana musikana akaenda kumba akanogara imba, vese varipo pamba anoenda vachidzoka, akaenda akaita vana edzoka pamba shuwa. Saka ndokwakudzokera urwere ihwohwo. Zvinhu zvogona kufamba zvakaita sei? Notenda sekuru zvakanaka. Anenge ataura sekuru muradza kuti muri kuwirirana nazvo. Saka muri kuwirirana nazvo here kuti muri kukwanisa kuperekedzwa neSly Media TV kuenda kuningirikini kuenda kwamurombedzi kunomutsvaga mwana wenyu tozoenda naye kubhangeti kuna sekuru? Ndizvo zvitaizvo ndikutotenderana nemi. Kudare kunobhadharwa asi zvisinei murombo munhu. Kudare kana wawana munhu wavo vanouya. Naika. Kana wawana munhu wavo ngavasvike kudare vagone havo kubatsirika. Zvinhu zvifambe. Munhu ari kumuwana, munhu akamushaya nyaya izvi shuwa ise yenyu pamhepo ndiye kusingagone basa. Kana vaziva kuti ndatwanangura ndizvo sevanhu vandisingazive handizive nemabudiro akaita nemafambiro akaita, munhu ari kumuwana. Kamurombedze munomwana jerike ndiwandotoziya koma ndiseka blend yangu first shop yatasvika the first person watataura ndiye abati udza kuti aiwa munhu wamukutsvaga aripo iri ndo jacket raitaurwa asi mama one garine raitaurwa nasekuru nyamashiri one time pamwachi ndori saka rambure oye wakabata musaka mnwani chibaba nyama chipi sekuru wao kati wanu mukati mama ende vapangwasiya saka nawe aiwa ano phone number wachabuda sekuru wasi pati mama ndada mogeza nomsi au kwa ndakuna rizi mama
zvingaiti manje. Hatitoda zvehasha. Hatisa zvehasha. Handi mama wako unoziva. Ona ndo watibatsira kuti chabata taonga. Jonas naye. Tinongoti rambai munesu tiri tese. Pane vada kupa comment nasekuru vakatiudza kuti munhu unonomuwana pamurombedzi. Vana dango pa comment. Vanonzi sekuru Nyamasvisva vanobva kumapinga. Sinokuvatenda. Basa ravabata. Komana ange ari panzvimbo. Komana tatina munzvimbo muno murombedzi. Tichangotamba naye mumarenge medu umwe akachengeta ane 3 days asi day 3. Akasvika Marwezuru asi ra day 3. Tichenda kwaita nhasi. Zvatenda. Munosvika pa comment. Sekuru Nyamasvisva varambe vakadaro vakamba chibatsira nyika yeZimbabwe kuti zviroramba zviratidza kuti hai vari nesimba rakanaka vakakwanisa kutaura kuti munhu ari kuwanikwa kunoko ndinobvazi wanikwa kunoko. Ndikutenda zvangu ino ndiri Nyamasvisva futi saka ndasawirawo. Varambe vakadaro. Akauya kuhadwe kwangu vakada kutsvaga basa. Mira ndokuisira iwe. 0789 ndaitonga ndobva nditi nditengero black label ndobva black label ndauya kuno kumashops kutenga chinga vandamuona futi pabhini paya akangorara anongorara pasame place pabhini ndobva ndamutiko makarara pai bamwana madhamu ndikarara padheni saka nina ndangoona bamwana akarara padheni saka ndendatiwo ndikanobika chikafu kumboko ndakudya ndoigirwa baba padheni. Uyu mwana wavo ndiye mwana wedu first born na baba ivava. Skavengotiwo ndiye mwana wedu. My daughter. Thank you so much. Muri Zimbabwe tasvika pa sekuru Nyamasvisva. Patapinda mudare nemukomana watabva naye kwazvimba kuti apinde mukati medare sekuru vachimutarisa. Regai tipinde mudare masekuru tione zvakamira sei. Makadini koko? Tiripo. Ko matambudziko chete. Taonga ndini. Jonas taonga Jonas. Jonas senemu uri kwamari. Maxwell. Ndikuona izvo Maxwell asizvo. Aiwa, koko ndapedza nzvimbo kwamunobva. Nandi kwamurombedzi. Zvimba. Crookwood. Mego. Ndachati ndangwa zvimbeni. Amene ndiri kavasi. Mwana batsiro. Tenda tese. Sure. Matatu didn't know. Ndokumbira ID number. ID number. 0412 064 387 last time I didn't FBI. 242 Not trace on FBI. Ndisakanda kuti Usika mazambudzwa mu America. ndisakanda timire Seko usika kwa America FBI. Akazira to rwakopera. Pane munhu wakazoona kuti uyo anopinga uyo. Ndamuudza ndimba ndinobva baba papendero neni. Okay. Uzakuya vapindi. Akutosvika kwatotora maguna dzakuita get inside. Ma property zangu ese atotora ndiye manje. Iwe bva pana pewe. Ndamumanya mfese edema muripo. Mukoma. Manangizwa tsop. Take it down. Anotitiza unerimwe bini ndikurula murombedzi yese. Ndikuzika mwe. Ndakaita zvongouya kaita. Wasiri megodi baba Kwa murombedzi. Ndakaita zvongouya kaita. Ndakaita zvokwe ndichibhurura ndabona nomhara kubva runo. Anatora kubva kubudazi mama. From Budiro 4 to Murombedzi. How many kilometers? It's more than 200 or something. About 5 minutes now. Nakubva runo.
ndanosvika muteritori yanaifana nosvika nanomhara imomanje ndakaona pane mumwe munhu akuchallenja captain zviriverero akabva achimhanya kana nanharisoka akuziva iwongo tina semunhu anopenga here iye aianopenga tazomira ndavomisa ari kupenga mama ari kurwara munhu yauya njere dzake dzakasisi normal bonai munoona ipendi kala pepo gona kala pepo iyi anga neblack throat black anoona socks iblack mama nevanoona vandarwabva kumusomutoro zvamutorezvo ndokuziva kautori mukete ndogeza kaini tisipotsa kutsvaka chipano iwe kune chipa pini nangu pastendi pangu sorry pastendi pangu nini yandakapiwa nemurombedzi local board zvimba rural district da anonzi da anonzi district administration pamamamama matetodzidza unonopiwa nhasi ikoko tifanisted mushama makwazvimba plus muroora akarira mota vanhu vatisiri kuda paipai asi jonzo atata hondo najonzo ndeakachirula pemene mutati iwa utonge pano iwe avachimhanya ndobenzerani ropenga mama musabenzi benzi piwa chikafu ageze maoko iwongochigeza nachigezeso nakeda nachigezeso reni wife baba here andakarara munda mutse yamboya kuno anita basi keda nda basa muze tamurifa zvekuti keda ndoda kuti iye ave mudzimai wangu zvekuti ndichamushandira achaenda kubasa kutanga mangwana mama vanza mama hondo hoke 30 souls. 30 souls against one person. Zero version. What do you mean 30 souls? Inside the big. Inside the cartoon. 30 souls. One wacho. Anza kapo wasarangu. Nonzi Maxwell zaren. Maxwell. Talish gofara. Okay. Milo zaren. Linga pe ndo ndiri party bokuti nini nonzi Maxwell nonzi Loda nonzi nini kazvara mwana nonzi Maxwell Zimero ndiana idaro mwana kutuka zvara mwana waita kuti vakatofa kamushakavhara musaka au ndiya kuti trauma akazvotodarwa ari musaka muchakabvundia sokumbiro waya ndani kutsvaka ndokumbiro waya musungiro munga anobura ndokumbiro kutsvaka chimutara chimatedzeiva ichichecha ndo problem one ichocho chitupi chimunochiziva sekuti mama munomuziva munhu ari kutaura here chonzo tisitebva life yefamily medu isusu zvinhu zvingari zvakukanganisa right ndiveiwaini kumusungirira zvandakutaura zvino handingataura soka rakashata wachanotora pane hadzitokurumei because 30 souls manza mama anati atobatengwe toba saka zaba zobata no 31 ngani including me excluding me 30 souls inside zero no ire ndani masunga chimogara tifunga ndogara pasi gari kwangauya viseka vanhu nyumsura Vana sekure. Tobisa wangu. Munodziziva hama dzacho sekuru wangu ato 5 atoramba izvi zviri kutoraziva vatorona sawa farai Timothy sekuru uyu anonzi Timothy wakufasina mukadzi uyu ngasoda kunditoredzera kuti ndifesisa mukadzi uyu 48 now 40 years dzandinadzo panapa Timothy akafasina mukadzi Timothy no problem sekuru mukasa mubatira Timothy pahuro nemakumbo zveshava andindapedza bhora mabata Timothy munomuziva kai Timothy ainzwa vanhu haana mwana Timothy akasvika kuita 50 years asamukadzi akasvika pakufa ada kuti ndite ndane 40 years now around 10 years left mama aiwa tasiyana kana Timothy ndimukarada mukati mwedu mati mama tasiyana ndasiyana Timothy ndine baby mudzidza aipana munhu akamborora mukadzi mutsvuku kunze kwaba mukurongo wakatoa inini chaiye
black person ndizvo zvazvo but ini ndinoziva kuti ini mukadzi wandoda akagadzira mhuri Keda toramba Keda family yes Timothy mbiri yake takuipedza ndarora Keda ndopedzera Timothy hamuna zvakanaka Timothy haite zita kwandinonipfeka inini handari kundipfeka nendakunomutunhidza zvimusiko Timothy ako handipetisa mukadzi maveri hamundimurora munopiro munopingwa munyinzi mama mukadzi ati hamuna jekiseni kako mvura chete hamuna majekiseni kako kundoda kumwa kaini ndimwe kwete mako kudai aiwa zvandikuita kudai sadaka chiro zvakangani tichinaa takudya sadza itai futi Kumbereka nezi. Nombe. Kada tu. Ayo kwana. Ui. Una advantage 31 souls here. Ndofuna mweya wanu 30 bani. Ini nditora mweya wao. Nditora chifemerwa manje. aiwa rakanaka rakajeka vazukuru asi harina kujeka rikange rakanaka rakajeka rakatekayira zvakanaka asi kana rakatekaidzwa nenzira yakanaka anofanira kuita manake chitapa mazwi tateguru inde tinotenda hondo yakanga iripo yakanga iri yekuti nhasi uno munhu atekaira asvike pakunzi aparara nemvura honzi atsakatika zvachose vari kuzvinzwa vazukuru venyu mhuri yakaichitenderera manga muchitekaira vazukuru muchienda nekusiriko muchipiwa makwara asiriwo vanogona vakawanda munyika muzukuru Tupanzwa sekuru mama zvino ini ndiri kutarisa ndiri kuona ndichimutarisa pachiringiso changu chiri muno ndichiona mudare muno ndiri kuona maziso ake akazara ropa kureva kuti munzvimbo yaakanga ari muzuva ranezuro makadeuka ropa ichokwada sekuru mune munhu akaparadzwa saka isi takachingofunga kuti ari kungotaurawo zvake saka asinganyanya kuzviteerera zvakanyanya mune munhu akaparadzwa nevakamekare vamunodedza panyika ino vanochera zvicherwa zvepasi ava munoti makorokoza tupanzwa sekuru ari kuti ichokwadi sekuru vakadeura ropa vaida iye chaiye vaida kumudeura futi vachiti wationerei asi richengetedzo rakanga rafamba muzuva ranezuro kubva takurukura nemi muno ruzhowa rakanga raiswa tinotenda hakusi kungwara kwako iwe muzukuru kuti ucharike ipapo asi manake edare rino zvino randinotekaidza muno ndichitsanangura nderekuti nhasi uno nyaya payasvika mamuwana munhu wenyu nekuti ndo vamaifambira makapirwa zviro zvakasiyana-siyana navanasekuru muchinzi munhu anodzoka ega izvozvo sekuru panzvimbo yekudzoka achitoenda makapinda mun'anga dzamakapinda makatorerwa pfuma asi hapana chakafamba
Zvozvo sekuru. Nhasi amanake mamuwana. Notenda. Zvoreva kuti nhau iri kutsanangurwa pano yatoda kuti titange tawirirana vazukuru. Iro riri kuitika pamupwere uyo rinoreva kuti nhasi uno kana rakasundwa rakadzokera riri kunodzokera mumukowa zvekare. Kuritira baba kune nyaya iriko. Kune zita rakadedzwa kubva nezuro kuti Maxwell. Izvozvo sekuru. Ndo pane nhau apa. Iye mupwere wamaita atekaidze gata achigeresesewa makamboona wawa uchishambuka maoko. Ndizvozvo zvakaitika sekuru. Gata rakatekaidza aizviita asi rakatsemuka rega. Ndizvozvo chaizvo. Nhasi mwana ndokutanga kuti pakukurukura nyaya aipesanisa nyaya. Mukutaura chokwadi. Tamuyemboita seakangano waizoita kuvhunduka. Ndizvozvo chaizvo. Kusvika mupwere atanga atetereka abuda. Zvoreva kuti munhoroondo shona nemazwi andiri kutsanangurirwa pano haasiriyo chete pane kumashure uko andiri kuona akaparara akanga ari mukuru kuna uyo asi akaparara achibirwa njere zvekare. Ichokwadi sekuru. Akaparara akupenga. Ndizvozvo. Akazongowanikwa akafa. Ndizvozvo sekuru. Nemo changamira. Ndiyo nhasi ranga maakuita zvekare rekuti mupwere waifana kuwanika mumvura akafa asi uyo aitsakatika nekuti anga asina anomuona kwaaisundirwa kunopararira nemhepo ipi. Yaimuisa kure nevanhu wandidzwa muzukuru. Asi nhasi uno riri kudiwa muno kana tatenderana urwere uhu hwakudzokera asi unodzokera ka. Isu muno tinoti urwere unofana kudzokera paukabva. Kureva kuti urwere unenge urimo mumba wakudzokera kumunhu akautsvaga. Tenda sekuru. Kana matenderana naro ndo rinofana kuitwa mudare muno. Notenda. Takawirirana muzukuru. Zuva ramangwana munenge muchikurukura manake mwana anenge ari right. Nhasi anorara ari right. Notenda. Ramangwana anenge amanake njere dzese dzinenge dzadzoka. Adzoka panzvimbo yemwana. Totenda sekuru. Tinorigona zvekare. Hapana chakashata. Nekuti kana tichitarisa pachiringiso pano patinoona pano pagirazi randakatarisa muno mudare iwo wakatarisa rimwe ikoko. Indiri kuona kuno nekuti maziso angu akawanda kudarika ako. Ndakadzorera denda iri kunorara nhasi iri bata yobata ikoko. Asi mpwere anenge ane manake. Notenda sekuru. Mpwere anenge apora. Iwe muzukuru-kadzi hauna kuona here hope dzawo karota uchikurukura iwe naamai vemwana akaparara uyu. Ndakarota sekuru. Vachitsanangura kuhope kuti ndakakusiyira mhuri asi yese yakupera. Ndizvozvo zveshuwa sekuru ndo zvakaitika. Hakusi kurota maitoita sevanhu vari kurova nyaya zvekuti wakatozotsvaga kuti ko munhu wanga ndinaye apa aenda kupi. Ndizvozvo zvakangofanana nemukomana wacho iye patazomuona nhasi iye ari kuti wakandirotawo nezuro. Mapinda mudareka. Ndizvozvo sekuru. Kana kutaura izvozvi taakuda kuti ambonyarara kwaakutopera. Right sekuru. Urwere hwakufana kudzokera kumuridzi wawo. Notenda sekuru. Muna hamuna kana pfuma yawaburitsa muzukuru kana yawaparadza. Asi zvinhu zvakuda kuti zvifambire manake handiti? Tinotenda sekuru. Tira kuti zvifambe machii? Manake. Kana ukazofugatira dare ndiwe. Tingambofugatira dare. Kana ukazokanganwa dare ndiwe. Nenhama yataona sekuru hatingambofunga kuti tingadaro. Asi raakuchigadziriswa kuti rifambire gwara rakaita sei? Rakanaka. Kutopora apora uyo. Kana apinda muno saizvozvi tatenderana kuti urwere ngaudzokere tinodzosera. Chokwadi hamuromo yedu isu tinobva. Asi ndichikurukura nemumwe akaenda akaparara akaurayiwa nemunhu iye ari kutaura nyaya yekuti iye zvakanaka kuti munhu uyo aende.
Muri kuda here kuti asvika achipenga sematumiro anga azviita kuti zviite ngazvingoita saizvozvo ikoko. Zvanga zvatumwa akazvitinha mwana kuti anotsakatikira mumvura kana kupondewa. Randiri kureva pano idiro romunzvimbo maakanga ari. Ndiri kutarisa makadeuka ropa muzvara nezuro. Muri kunenzwa? Akazvitaura iye. Akatombofunga kudeura naye vachitaiwa ndiye mumwe ari kuona zviri kuitika. Ambotudza saka zita chingoti semunhu wari kurwara mheno zvaari kungotaura tangoti hatinabvira tatendeseka nazvo achingoti wase munhu ari kurwara mheno ropa rakadeuka. Aiwa azvidzokorora kairi tateko. Ndiye aifana kutodeurwa iye. Asi inyaya yekuti remuno ranga raamanake nekuti tanga takurukura tese. Kureva kuti mundishore zvanga zvisingaite nekuti ndaifana kuchengetedza munhu wenyu kusvika mamuwana. Nekuti ndiri kuona muzvara nezuro vazukuru muchikurukura mabva kukurukurirwa muchitaura neni musati makurukura neni zvese zvokuti munowana munhu wenyu manga musade maiti muri kutsotswa. Anoti kwatakambofamba sekuru nezvataisangana nazvo chivimbo baba sina kutora chokwadi tasisina chivimbo nokuti kwakwangoindwaka muzukuru. Rega ndichikutaurira remuno haridi manyepa handisi kuda hangu pfuma yako ainda handisi kuda mari yako. Uri kunenzwa? Wakanditeerera auti uzive kuti ndiri sekuru. Uri kunenzwa? Waenda kwamakaendayo kwamakabhadhara mari dzandiri kuona dzakawanda dzamakasiya asi pari zvino zvokuburitsa mari kana nyaya yemari ndiyo yanga usade kunzwa zvekuti chero nezuro dai ndakakurukura naiwe nyaya yemari wanga usade kuinzwa. Chivimbo baba sisina sekuru waisiya asi chinzwa randida kuti ndikutaurire ndongotaura idi kuti uzive kuti unonge uchikurukura nasekuru nekuti ndiri pano ndinopinda mumukowa wako. Uri kundenzwa? Ndinopinda mumukowa wako. Uri kundenzwa? Ndikutaura nemuzvukurukadzi. Ndiko kundwa sekuru. Une mari iwe ukatopiwa uchinzi ndiye kurapisa urwere yekutsvaga mwana we. Ndizvozvo. Imwe akaparara asi mumba mako izvozvi ndikitarisa iwe mune mazara 5.5 yaukati hauibate nekuti ndadyirwa mari yangu nen'anga. Ndizvozvo. Wakatoiriga izvozvi. Ndizvozvo sekuru. Handisi kuda mari yako asi ndikutsanangura kuti unzwisise kuti ndinoziva. Chakakupa kudaro inyaya kwaukafamba hauna kusangana nechokwadi. Hapana kana pandakaudzwa chokwadi, hapana kana pandakanzwa chimwe kana pane zvamakataura imi musekuru. Chakadyiwa imari chete. Ndizvozvo. Kokupedzesa makatengeswa makwai 2. Chokwadi. Ndizvozvo chaizvo zvaritaura. Nemo changamira. Asi randida kurera pano nderekuti mwana akufanira kupora. Totenda. Kana wafukatsira dare ndiwe. Kana wakakanganwa wakubatsira ndiwe. Kufukatsira kwatakabatsirwa. Makateerera mese muri muno muri kunzwa nhawi. Aiwazve. Mupwera akasvika mangwana asira kupora kureva kuti basa handigoneka. Aiwa makadaro nezuro mukati kana mukandishaya itai zvenyu chero pese asi aiwa sekutaura kwamaita nematauro amakata nezuro tangofamba tikanotosangana naye nenhamba yamakamataura kuti 31 ndo yatangoona ururu iyo ipapo vanhu vese vachingoti nomuziva ari kutaura izvozvo ari kutaura izvo kana patangotanga kutongosanganawo naye abva atanga kungotaura nhamba iyoyo 31 iyo zviradza kuti dare renyu rinoona tateguru vagutsikana vazukuru nesitagutsikana kana vemunharaunda imomo vagutsikana sekuru nekuti vanga vaitotaurawo nezvenyu. Kana ipapo vanhu vanga vachitokurukurawo nezvenyu tasangana vamwe vanokuziva vachitaura kuti aiwa sekuru nyama zvachikwapuro. Kungomuona kwataita ikoko asati apora tatogutsikana kuti zvinhu zvedu zvachifambira. Zvatofamba vapinda muno zvinhu zvenyu zvanaka. Muri kunenzwa zvikuru? Totenda sekuru. Vapinda muno zvinhu zvenyu zvanaka. Mapinda muno zvinhu zvenyu zvaita sei? Zvanaka. Zvino ndine randiri kukumbira muno kana tichiwirirana. Ndirongoda murwere wenyu asiye hope pano. Notenda sekuru. Tibanzwa sekuru ngarara zvake chatangozva kuti kana ari pamuri amaoko akanaka.
anga achitaura asachipinda muno mudare anga achitaura anyarara ake anyarara zvake zvatopera ipapo kunyarara ikoko hapasina chataurwa ipapo. Tinotenda sekuru. Saka anofanira kusara pano achisenzesa mishonga iri kufanira kushanda zuva ranhasi. Mangwana zvamaiziya achiita zvese ndo zvaari kufanira kunge achiita handiti? Asi nhasi uno ne isusu baba mukuru kuna chii? Hongu hamutaure mese zvakanaka. Hamuonere pamwe matambudziko asi ndaona muchifonerwa nenguva dza10. Ndanzwa muchifonerwa muchiudzwa zvourwere muri kunenzwa? Tinotenda sekuru. Asi urwere uhwo hamino henyu makatekaira kunohuona. Tifambira kwazviri tinongoti tazvinzwa. Saka batai mashoko angu makaona 10 o'clock dzakakwana musina chamatambira sekuru havagoni basi. Kuzvitambira sekuru hatine tinongotambirawo seshoko rinenge rasvika hatingakwanisi kurivhika asi ikoko hatiendi. 10 kuri kutambirwa shoko ndati urwere hwakudzokera. Ngaudzokere zvake kundezvedzidza rawo. Mwana haachabatwa neurwere hwakadaro. Ende mese maakuda ruchengetedzo kubva kumhuri iyoyo imamai munozviwanira pakuchengeta mhuri muri kunenzwa. Mhuri makaisirwa vari vatana vacheche. Ndimamira nawo kusvika pavava nhasi. Hapana kana wokuritira baba wamaimira naye. Imi iri rakajeka iri. Anoda zvake unoona urwere hwacho hameno kana waendawo ndiwe wakasangana nezvaunosangana nazvo ikoko. Ina handichariziva. Nekuti kunani wangu ariko ikoko anti wangu ndiye wandinayo. Munotajekeserana. Izvozvo. Munotaita sei? Tajekeserana. Saka tatenderana here kuti anosara kuno. Zvanhasi chete kusvika mangwana. Mangwana anotokwira ega anenge ari right. Tinotenda sekuru. Anotouya kunosvika pamba kuti hodhi akuita samazuva ese. Tinotenda. Ipapa right asada kudzorwa pfungwa dzese dzidzokere panzvimbo. Nokuti munhu anga abirwa njere munozviziva. Anofana kumbodyawo porridge dzedu dzemishonga yedu yechivanhu yatinoshandisa yaita kuti nhasi mumuwane. Izvozvo. Achauyawo nemvura inofana kukushwa kumba ikoko. Zuva ramangwana. Zvakanaka isekuru. Ngatikurukurei kana paina vane mubvunzo ngatibvunzei nekukatsira. Tichimbidzira zvikuru. Nemubvunzo. Mubvunzo handinai. Pane zvawataraenda gutsikana. Manje ndanzwa sekuru nditanza hamuna kana dhora ramuri kuda manje hamungatigona kana kutaura kana kadiki-diki here sekuru kuti tozongoti tatura mwana wedu tongoenda pasina kana chinenge chiripo nini taura hangu chokwadi zvinenge zvavo. Pfuma yenyu wazvikuru handina basa nayo asi chandaida kuti muwane mhuri sezvamaita ndiro. Asi ini shona yangu yangoti ndoziva kuti hamufugatire matare. Mwana azokora munokwanisa kuzodzoka. Muzukuru anga asingade kana kuburitsa sendi nekuda kwezvaakasangana nazvo. Ndesaka ndapinda mumba make ndakataura mari irimo. Ndapinda mumba make ndakataura pfuma irimo. Irimo pfuma iyoyo. Ndarikuva shoko renyu sekuru. Asi handisi kuida, handisi kuti ndiri kuida. Ndangotaurira kuti muzive kuti muri mudare masekuru. Wakanyepa ndinoona kuti wandinyepera. Wakataura chokwadi ndinoona kuti wandiita sei. Ninenge ringokunyepera yangu ndichiti pane zvandichazokuitira sekuru. Ndokunyepa kwandinako pari zvino. Wati mzukuru? Ndati pane zvandichakuitirai rega ndingonyepa ndichidaro. Handikwanisa hangovimbisa kuti chii asi pane zvandichakwanisa kuti ndiite padiki-diki. Aiwa riri munzeve mzukuru. Ndatenda zvangu. Riri kunzwika. Ndatenda zvangu sekuru. Pane mumwe here anere kukurukura?
Mukanya ndangotenda sekuru nebasa ramabata uye nekunditendawo kuti vanhu vakapotera kwandiri dzauwi makavatambira nedambudziko ravanga vainaro musingavazive mukati ayo ndanzwa chichemo chavo mukataura kune mwana nematangira zvakaita nedare rakaitika gore rakapera kumusha kwavo vakatenderana nazvo nezviri kumba kwavo zvavakapuhwawo vachinzi mwana agozopora sazvina haana kupora isi ndangotenda ono kundigamuchira kuuya nevazukuru pasina chatauya nacho muri zvakare matotiwedzera mari zviguruguru yekuisa peturu iwe tidangotendawo sekuru kuti ino iwo mwe munhu wese muzukuru inini ndinobatsira chero ari kure chero ari muno chero wataura neni dambudziko rako ndichirigona ini chandongoda munhu ndakakutiteera gwara iro wakatiteera zvinhu zvako hazvirambe asi ndakati nhonga tsona ukauya nemunzwa zvazvako muzukuru ndakati uya nemvura wakauya nemvura ndinoishandisa zvino ndakati uya nemvura undiigera dringi zvasiyana muzukuru kune vamwe vanoti vanogona kunze asi vasina chavanogona kupinda muhomwe dzevazukuru vachiparadza munhu ari pakuchema wowedzera kuchema kwemunhu ari kuchema basa roda kuitwa muzukuru basa rinoda kuitwa endai kwamasvikira ingosumuka ino uwandu hwenyu endai henyu kwamasvikira uku uyo musamubata asina chaanobatirwa kana kutaura matova pamwe nyaya dzenyu dzakutonzwanana asi ari kusara anofana kudya mishonga nekuti tiri kuziva kuti mhepo inotiza nenyaya yekuti ari muno mudare handitika asi ndinoiparadza ndini ndofana kuparadza mhepo iyoyo mumira kuti mangwana tigona nhoroondo yake kuti inenge yapapi kana muchinditendera mati muzukuru ndachikuda kuti ndigorara kuno ndigomuona mangwana kupona kwake uyo atopona uyo tinotenda kuti endai kwamasvikira izvozvi ndire zvandakugadzira mudare muno kana zvakatendera zvakagona kugadzirika izvozvi sekutaura kwandiri kuratidzwa pachiringiso apa ndakazvigadzira izvozvi munofamba naye akatwa right zvakanonoka ndopa zvinosvika mangwana saka endai henyu kwamasvikira nimbogadzira zviri kufanira kugadzirwa izvozvi muno mudare aiwa ndotenda hapana chakaipa manake muzukuru eZimbabwe munhu adzoko apora wanawo utosvitani pagirasi akutoshamiswa kuti ndakapigakana kepi nana andizirinia mama anombosiya adzitiromeredza vanokuti nditi zvina nditi umwe munhu ari kuonekera handiendi kukarumu anditogara kuofisi uko chimodzigwana bara ngoma ina ndisonyeso ndoda kunzonzwisise ndicha chimbonyetseka mulife mangu ndokumbira kuvhunza mama chi ndikumbira kuvhunza mama briefo pekutangira paini ndopachea Euda last memory yangu ndiri kubudiriro padheni nditakudiridza ndakatora garden fork yayi ndakudiridza nehosepipe tikaza iyo mvura iri kunetsa pati papana mvura tora mabhaketi kudaizwa ndoona kuti ndora bhaketi 1 ndipandiri kuziva ipapo chete kandizoti kwandakazonge ndaveri kumutaura kwakedha uku kwako imeme riri kumbouya kuti ndandiri away from home zvishwa ndandiri kure nekumba chokwadi
ungoriko kunonzi kwamurombedzi kwazvimba kwamurombedzi kwazvimba matichi ungori kwamurombedzi kwazvimba sadaro kwazvimba ndakaenda sei nemukoma ndo zvatatida kutovhunza wewo kuti uri kuziva kuti wakasvika seiko atikuziva nyese ndokuto keda asi remember keda angari bhebhi rangu zvishwani zvikungoti but ndichizoziva kuti ndakafamba sei kuti ndibve kubudiriro kunoricha murombedzi zvamuri kutaura imi mutaura choko here ngoma ndokwanda kutora ikoko ini ndonzi mukoma Sly wakangotetereka kana kutetereka kwacho mukoma pamba nezvimwe zvinodiwa unotetereka kubva kubudiriro wendawo kana panonzi pazindoka paipe from budiriro to murombedzi ndaenda zvichiwanesangu zvezva zvazvatoshata unozva euda brain dzangu dzanodzoka titi tapinda mumamasekundu fondatanza kunzwa kurerukirwa ini kana mama akati asina vanhu vanga vachihotsira tahotsira tese kutapasa kuzvandinge ndange ndatorerukirwa handisina mutoro totonga ndakaberekwa kusana bereka vanhu ungaitaura zvokuti pana vanhu 30 vanonga vachikutera mwara nesimba handiti mwara nesimba zveshuwa kuburidzana sekuru nyama zvezvo right nyaya yasekuru iyo ndoyandoda nyatsotaura kuti sekuru ava vabateni makumi maviri zviwa ndiri mwana mudiki hangu ndozvinhu zvacho ndogona kutadza kunyatsoti nemo hangu ka but ava sekuru vane power vakutora pakaipa chaipo kuti munhu akapondwa nezuro uchiri kuzvirangarira munoenda pandamuziva mune akazviwa ndaiti tamwe ndiri kutamba naye here machevu chete kutamba naye akazongotora vanzi wewe yakunokuyo akanita overconfidence ndobva abuda panze baba ndakozoona munhu abhasi achipwanyirwa mabhodhoro mumusoro munhu akati bhodhoro so oita kunda ari kugwina kudai munhu akadirwa koti ravaimwe vachimudira somumhino so ukadirwa koti mumhino kudairo unofanira kuratidza kuti pane zvinhu zvaenda kusafokata but apatakubuda zvinhu zvakaita sezvo angoramba ari flat kusvika atorwa nemota aiswa mumota aendwa ndainzi kuchipatara but munhu iyeka asi mupenyu munhu munhu eye asi mupenyu handiti akarohwa zvakaipisa handisi dhokta zvangu but zvinhu zvakaitwa zvacho ndakatarisa kweni ndakatomira ka ipapo takazodonza nakera orit aiwa tinozokurukura sekuru vawativo mwari ngaave navo ngavati vabatisi vati hanzimbodzoka kuno kuvada mbota nyaya newe ndirambe ndodzokera zvichiwa hakuna sekuru atoenda ndichimhanya enda ina munaboti ini naye orit Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru.